Ndanzwa vakuru vehurumende vari pano. Hakuna nyika inofamba isina hurumende. Hello guys, welcome again at Real Prime TV. Please don't forget to subscribe, like and turn on the notification bell so that you never miss any video. Murezimbabwe nyaya yataona muzora nas inyaya ya president Nelson Chamisa avo vataura mashoko parufu kana kuti pa memorial service ya Reverend Kamupira vanova ivo vaiva Reverend veMethodist Church. So President Nelson Chamisa vaona mukana wekutaura parufu urwo vachitaurawo mashoko avo maringe na Reverend Kamupira vanova ivo the Reverend of the Methodist Church. So tisati tatarisa that speech yataurwa Nelson na Nelson Chamisa pa nyaradzo memorial service, tinoona kuti President Nelson Chamisa vakaposta ivo pa Facebook page pavo vachiti ivo: Rev Kamupira, I am heartbroken. My sincere condolences to the Kamupira family for the sad loss of a faith general, a leader, a legend, a father, a wise man, a happy man, a great man, an advisor, a faith servant of God. Rest in peace, faith general. Ndo mashoko akanyorwa na Nelson Chamisa vachitaura pamusoro pa Reverend Kamupira. Apo vanga vachikudza va Reverend Kamupira vachiti va Reverend Kamupira vakanga vari a leader, akanga ari mutungamiri, uye akanga ari a legend, a exemplary leader to the community, uye akanga ari futi zvakare baba kuvanhu vakawanda, ari futi munhu akange ane uchenjeri vaano addressa is a wise man. Ndo zvakafitaurwa na Nelson Chamisa pamusoro pa Reverend Kamupira. So vaNelson Chamisa vakazoenda vazopuwa mukana, kana kuti vaNelson Chamisa vati vapuwawo mukana wekutaura parufu rwa Reverend Kamupira. Ndiyo video yatataumbo kuratidza yako part kemashoko ataurwa na vaNelson Chamisa ivo vachiti: role yangu vazhinji munotionera kumatongerwo enyika, ende ndinoona kumatongerwo enyika mwano ndinyomba. Nyika ine inovashandira, haine ine bato naro. Kana taa kumatongerwo enyika, tozotaura kumatongerwo enyika. Tanzwa pachitaurwa kuti Chamisa wakataura kuti Kamupira wanga ari advisor, asi wanga ari webato rimwe. Dr. Gono, tinokuremekedzai. Ndaona vanga vari vakuru vehurumende vari pano. Dr. Mangudya, our Reserve Bank Governor former, we acknowledge you. President Nelson Chamisa vazoendera mberi vachitivo zvakare: ndinonzwa vanhu vakawanda vachiti President Nelson Chamisa vanowanza mavhesi vasingataure kuti nyika yakananga kupi, nyika iri kuenda kupi. Vakati ivo mavhesi tinomataura nekuti tinoziva kuti ndirimwe remazuva Mwari vachazotiendesa kune nyika yechipikirwa. Panyika pano hapazi pedu, asi nerimwe remazuva Mwari vachazotitora kuti tiende kune nyika yechipikirwa. Vachiti isu hatisi kuzofokasa nepasi pano panyika, asi tiri kufokasa nekuti Mwari vari kuda kutiendesa kupi. So President Nelson Chamisa vataura kuti ndosaka ndichitaura iwo mavhesi nekuti ndinoziva kuti pasi pano harizi redu. Ndo zvakazvitaurwa na Nelson Chamisa. Ngatikunzwisei kuti muzvinzwire zvanga zvichirehwa na People's President. Iwo unoita zvemavhesi, iwo unoita zvemavhesi. Ndakapenyerwa iwo hausati wapenyerwa. So ndo zvimwe zvanga zvichirehwa na Nelson Chamisa vachiti ivo: ini ndakapenyerwa, asi ivo hausati wapenyerwa. Zvichireva izvo kuti Nelson Chamisa vanoti ivo, ini role yangu is not only a political role, asi kuti Mwari vakandikoka futi zvakare kuti ndizovashandira kuzoita shepherd kumasource avo kuti ndiendese vanhu kuna Mwari. Ndo zvanga zvichirehwa na Nelson Chamisa vachiti my role is not only a political role in the community, cannot in today's life, but ndinoda kuita role futi yekuisa vanhu kuna Mwari, kuparidza ivhangeri shoko raMwari. Vachiti ndakapenyerwa kuti ndizoparidza ivhangeri shoko raMwari. Ndo zvanga zvichirehwa na President Nelson Chamisa. Ngatiite tichikunzwisa kuti muzvinzwirewo mega mashoko a President Nelson Chamisa. Ndakanzwisisa kuti mukutungamirira nyika pane zvinopfuura nezvichauya.
Ndo mamwe mashoko anga chitaurwa na President Nelson Chamisa pa memorial service ya Reverend Kamopira, vachiti ndinonzwisisa kuti pane zvimwe zvinhu zvinouya uye ndinonzwisisa kuti pane zvimwe zvinhu zvinopfuura. Ndinonzwisisa kuti panyika pano ndepedu tipatire kugara, asi ndinonzwisisa kuti zvinhu zvinopfuura. Ndinogona kupokana kuti nezvematongerwo enyika tichipesana. So President Nelson Chamisa vazotaura zvakare vachiti ivo President Robert Mugabe pamwe chete na Morgan Richard Tsvangirai izvezvi vakasiya pasi pano vachienda kumusoro kudenga. So ndinonzwisisa kuti panyika pano tichazoenda tichazobva pano panyika pano narimwe ramazuva. Ndo zvanga zvichirehwa na President Nelson Chamisa vachiti ndinozvinzwisisa, ndosaka ndichiparidza evangeri shoko raMwari. Kuna vanga vari vakuru vehurumende vari pano, Dr. Gono, tinokuremekedzai sachigaro vanga vakabata homwe yenyika. Vanelson Chamisa pavanga vachipa speech yavo vaona zvakare mukana wekukwazisa kana kuti mukana wekuacknowledge the former governor of the Reserve Bank of Zimbabwe, Dr. Gono, achiti tinokukwazisai uye tinokufarirai. Uye as of news president Nelson Chamisa vazotora zvakare vachiti zvino makazvinzwa here kuti kwava neimwe mari yakauya inova iyo mari yezigi. Ndozvazonakidza vanhu apo vanga vachiseka vachiona president Nelson Chamisa vachikwazisa former governor of the Reserve Bank of Zimbabwe. Zvizvo zvanakidza vanhu uye zvafadza vanhu pa that memorial service. Ndo makanzwa here kuti kwava neumwe mari yakauya? Mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tauya nayo pachano pano muzuva ranhasi. Please like, subscribe and turn on the notification bell. So mhuri yeZimbabwe, panga pachitaurwa na Nelson Chamisa zvakare pa that speech inhawo yekuti hatina kuzongoya zvedu ne the full video pano, but panga pachitaurwa na President Nelson Chamisa panhau ye parufu kana kuti pa memorial service ya Reverend Kamopira. President Nelson Chamisa vati zvakare ndinonzwa kufara nehurumende kana kuti nevakuru vehurumende vakanga vari panzvimbo iyi, vachiti ivo zvakare hurumende, Bhaibheri shoko raMwari rinotikurudzira kuti tikudze hurumende. Bhaibheri shoko raMwari rinotikurudzira kuti tione the ruling inonga iripo. So ndozvanga zvichirehwa na President Nelson Chamisa vachiti tinopa ruremekedzo kune government. Ungava ungaifarira hurumende iripo kana kuti ungatadza kuifarira, asi Bhaibheri shoko raMwari rinotikurudzira kuti tirumbidze hurumende inenge iripo. Ndozvanga zvichirehwa na President Nelson Chamisa vachiti ndinonzwa kufara nekukudza vakuru vehurumende vanenge varipo. Ndinoremekedza President Emmerson Mnangagwa pamwe chete nevamwe vanhu vanotungamirira hurumende, sezvo shoko raMwari rinotikurudzira kuti tikudze hurumende inenge iripo. Mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tauya nayo muzuva ranhasi. Chitaurai mafungiro enyu mucomment section kuti mashoko atarwa naNelson Chamisa maonero enyu nemafungiro enyu kuti akamira sei. Zvinhu zviri necessary here kuti mhuri yeZimbabwe iremekedze President President Emmerson Mnangagwa? Zvese nei hazvo nekuti zvinonzi President Nelson Chamisa sarudzwa dzinofamba zvakanaka. President Nelson Chamisa ndivo vanga vachitaura vachiti aiwa he is not a legitimate leader, sezvinongotaurwa nevanhu. Sadhaka yakati President Nelson Chamisa, President Emmerson Mnangagwa is not a legitimate leader. If the process is not legitimate, then President is not legitimate. Ndo zvakataurwa na Dr. Nevas Mumba vachitaura pamusoro pa President Emmerson Mnangagwa. Asi mitaura yemafungiro enyu kuti zvinhu zviri necessary here kuti toremekedza zvataurwa na President Nelson Chamisa kuti aiwa remekedzai hurumende, ungava uchida kana kuti hauidi, asi nyika ine vanoitungamirira vatinotokurudzirwa kuti tingave tichida kana kuti tisingadi. Tinotomanikidzwa kuti tiremekedze President Emmerson Mnangagwa. Tingava tichida kana kuti tisingadi, tinotomanikidzwa kuti tipe ruremekedzo rwedu kune hurumende inenge iripo. Ingava yakabirira, ingava yakaita sei, kana kuti ingava isingadiwi nevanhu, asi President Nelson Chamisa vati ivo tinofanira kuremekedza President Emmerson Mnangagwa. Ndiwo mashoko atanga tauya nawo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Reactai kune that video kuti inotochiko mafungiro enyu. Until we meet next time guys, we love you and we love you. Please subscribe, turn on the notification bell. Mafungiro enyu mucomment section. Goodbye.